you have to note kuti panapa change sign. This was less than, benikokupeisira zita greater than. The issue ndeyekuti tadivide both sides a negative number. The moment kuma inequalities panochinja negative number, symbol yachona inobva yatochinja. So that is why panapa tazowana pazoita chi greater than. So or else tinogona kuita the other working principle again, where my values are x tinogona kumaisa to the, that is tinogona tanga tamaisa to the right hand side, right? Such a visa x yedu tomisa kunoku. So kunoku, this is going to be negative 3, negative 1. Then we say less panapota kuchiti 4x minus 2x, like this. Negative 3, negative 1, we are going to get negative 4. Tochiti less than panap. We are saying less than chi. We are saying less than 4 minus 2x to vata 1 2x. To divide both sides by 2 to vata 1 negative 2, which is less than x. Negative 2 less than x akangofanana nekuti x greater than negative 2, nekuti panapa tazitanga kunyora x, saka sign yachona inotochinja kana watanga kunyora x. Same applies when panapa patakati x less than 3, kana wakuchitanga kunyora 3, sign yachona inotochinja. So you are now going to say 3 greater than x. Kana one of this part, one of this answer, now one of this answer. This is what? This is the same. Saka pama inequality pedu kuti uzokwanise kunyora inequality answer yako kupesira, masign ako machinja anofana kunge akafanana. Kana pana less than, meaning kuti kuno kunofana kunge una less than, either kuno kanogona kuita less than or equal to, then kuno kuita less than, or else kuno kanogona kuita less than, then kuno kuita less than or equal to, or else esa anogona kufanana ari ma less than or equal to. Like panapa nepanapa anogona kufanana. Hakuna inequality yekuti unonyora inenge ina greater than kungachozeswa kana less than. Hakuna that inequality inofana kunyorwa in that order or in that sequence. Saka tichitasa panapa ma inequalities symbols edu akafanana, tina less than na less than. Saka takuchigadzira one inequality, meaning kuti negative 2 less than x. Negative 2 ndiye mdiki ndio unotanga kunyora negative 2 less than x. Then x ush na x uno pakafanana, but on this case you are now saying x is less than 3. We are now saying x is less than 3. Shaka zvafana nekuti paungotanga unyora x wako agara aripo kwakuchinongoti less than 3. Wakasvika this part ish ndo inenge ya the final answer yako ish, ndo yakanzi negative 2 less x less 3. That is the value that took one onto this section.